Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mubereki wese paanoendesa mwana kuchikoro anenge achiti mwana ane vamwe vabereki, kureva kuti mwana anenge ari pasi pevarayiridzi. Mubereki anosununguka kutoita mamwe mabasa nekuti anenge achiziva kuti mwana wangu ari mumaoko akanaka. Asi dambudziko rinozouya kana mubereki asiyirwa mwana, kana kuti mubereki ari kutarisirwa kunzi ndiye ari kuswera akatarisa mwana kuti ari kuitei, asisiri kuita izvozvo, yatingati neglect, kana kuti haachakoshesa mwana iyeye. Zvinova zvichiva nechikadziso kune mubereki amusiyira mwana. Nyaya yandiri kutaura nhasi inyaya iri kuitika kunzvimbo yeGlenwood. Vana vari kusangana nesatanism pachikoro kuburikidza nemukuru wechikoro, zvichitaurwa zviri kunzi vana vamwe vari kungorwara zvisina tsarukano, vamwewo ndivo vari kuda kukwevewa ropa. Kuti titaure nyaya iyi muzuva ranhasi, ndina Prophet David Garudzo, vanova futi vanga vari headmaster pachikoro ichi. Vauya vakati Zim News Beat TV regai ndikutsanangurirei nhau yaita kuti pazuva ranhasi ndizosvika nenyaya idzi kumakotsi. Nyaya dzandipinza kumakotsi muzuva ranhasi inyaya dzekuti ndanga ndiri kuda kubatsira vana vari kusangana nedambudziko resatanism. Pari zvino regai ndivachingamidze tinzwisise kuti zvii zvanga zvichimbotora nzvimbo pachikoro apa, uye nhasi uno ndeapi matanho atorwa kuti dambudziko resatanism ringe richiganuka pachikoro apa. Prophet Garudzo, makadisha? Ndinofara chose. Akadini hama mudikani. Aiwa, inini ndinofara chose. Iri sei winter? Kuri kutonhora? Kuri kutonhora, inguva yacho. Maseasons aMwari. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Zvikasatodaro zvinogona kuzodisturba futi neseason, nekuti pane chinhu chatokanganisika. Prophet Garudzo, ndinoziva makambouya mazuva apera muchitsanangura tsamba yamanga muri nayo yamaida kuti isvike kumutungamiriri wenyika. Zvakazofamba sei? Titangire ipapo tisati tapinde nhau yanhasi. Zvakanaka. Nguva yandakauya ndiri panyaya yetsamba yandakanyora ndichikumbira chikumbiro kumutungamiriri wenyika. Ndingati panguva ino chikumbiro changu chakasangana stiff resistance, chakadziviswa zvakanyanyisa. Saka handina kukwanisa kuwana mukana wakadaro kuti ndionane nemutungamiriri wenyika. Aiwa, zvinhu zvinowanika zvichida pamwe ndofuti mukana wachona wamatowana kuti muise futi chikumbiro chiya pamwe vanosangana neprogramu. Kuna Prophet vari kuti vada kusangana neni, regai ndigogadzira nguva tisangane. Nhasi uno ndaona Prophet mauya kuburikidza nenhau yamakasangana nayo pane chikoro chamuchadudza imimi kuti changa chiri kusangana nesatanism. Zvakambonyatsofamba sei kuti tizosvika pachimiro chatiri nacho nhasi? Zvakanaka. Mafambiro akaita nyaya ndeyekuti sezvatinoona zvinotaurwa neshoko raMwari, John chapter 4 verse 4, Ishe Jesu pane nguva yavanenge vachibva kunzvimbo yeJudhea vachienda kuGalilee. Saka shoko raMwari rinotaura zvakanaka kuti akanga achifanira kupfuura nepaSamaria. Tikaritarisa zvakanaka shoko raMwari parinotaura kuti akanga achifanira kupfuura nepaSamaria, tobva tatarisa zvakazoitika Ishe Jesu wasvika munzvimbo yeSamaria patsime. Tinoona pachiponeswa mumwe mudzimai, achiponeswa ipapo nokubudikidza neuvepo hwaIshe Jesu. Saka Mwari vane nzvimbo dzavanofambisa vanhu vavo, vaine chinangwa, vaine vanhu vanoda kundoponeswa ipapo. Saka ndine nguva yandakafambiswa naMwari ndikasvika pachikoro chandakapinda ndichiseva ipapo as a headmaster.
sezvamunoziva tine maroles akawanda atinoplaya in life. To someone I'm a father, to someone I'm a husband, to someone I'm a prophet, to someone I'm a headmaster. Saka panguva iyi ndanga ndiri kuseva saheadmaster. Saka pane zvakawanda zvakazozarurwa naMwari ipapo mushure mekunge ndichishanda pachikoro ipapo zvine chekuita nesatanism pamaoko emuridzi wechikoro. Ngatipindei pazviitiko zvamakazosangana nazvo zvekuti makati right iyi ndo satanism. Ndoziva kuti kazhinji kachiona ukaona satanism yapinda pachikoro inonyanya affecta vana vechikoro. Chii chaitika muvana vechikoro? Zvakanaka. Panguva yandakasvika pachikoro zvinhu zvose zvaiita sekunge zvinhu zvakagadzikana, asi pane matambudziko andakatanga kuona pavana vechikoro akafanana nekuti vana vechikoro vanorwara zvine pattern, kana kuti vana vechikoro kunorwara nhamba imwe chete, kunorwara nhamba yevana vechikoro vachirwara nechirwere chimwe chete panguva imwe chete. Zvinoratidza kuti zvinhu zvakadaro zvine chikonzero chinenge chichizvikonzeresa. Saka ndizvo zvinhu zvaiitika pavana vechikoro zvandingakwanisa kutaura pazuva ranhasi. Ndazwa muchiti vana ava vairwara zvine pattern uye vachirwara nenzira imwe chete. Ndingada kunzwisisa kuti zvichida kazhinji ukazoona munhu aunzi ari kurwara pane zvaunenge uchitoona panyama yake kuti munhu aswera akarara kana kuti munhu ari kuenda kutoilet kasingaperi. Chii chainyatsotora nzvimbo pavana kuti muzoona kuti no iyi problem ndoine mwana uyu nemwana uyu, asi vese ndo zvakamboitika kana last week vana vakazvita futi same day? Zvaifamba sei? Regai ndibva ndakupai muenzaniso wevana vari kurwara pari zvino. Panguva yatiri ino kune vana vakabatwa nechirwere chatinoti matonsils, asi vana ivava vachibva kudzimba dzakasiyana. Saka inini semukuru wechikoro ndiri pachikoro tine mitemo yatanga tichitevedza tiri pachikoro, semutemo wekuti mwana hatina mwana watinotendera kuti anongorovha kuchikoro zuva raanoda kana kuti zuva rinodikanwa nemubereki pasina communication pakati pemubereki nevari kuchikoro, maschool authorities. Saka ndaireceiva macalls anobva kuvabereki. Mumwe mubereki ari kufona ari kunzvimbo yakasiyana achinditaura kuti mwana wangu hasi kukwanisa kuuya kuchikoro nhasi nokuda kwekuti ari kurwara. Seiyi handiri kutaura ine vana vari kutorwara iko zvino, vana ava vasati vapora. Ndakagamuchira call ichitaura kuti mwana ari kurwara, ari kunzwa ane matonsils. Mushure mazvo ndichibva pafoni iyoyo ndobva ndagamuchira imwe foni zvakare yaamai vanga vachitaura pamusoro pevana. Vane vana 3 vari pachikoro ipapo. Saka vana vose vanga vari kurwara zvakare nechirwere chimwe chete chematonsils. Saka a2 mafamilies ane vana vari kurwara nechirwere chimwe chete vari pachikoro chimwe chete. Then the following day vandareceiva zvakare another call yemwana ari kurwara zvakare nechirwere chematonsils. Saka isusu tichitarisa marwarire anenge achiita vana, kunogona kunzi hongu zvinoitika kuti kune wave yechirwere chinotendera chinogona kubata vanhu panguva imwe chete. Asi tobva taongorora kunze kwechikoro kana kuti kune vamwe vana vasiri pachikoro ipo hatina outbreak yematonsils yatiri kunzwa iri kuitika. Asi outbreak yematonsils iri kubata kuvana vatiinawo pachikoro. Saka zvinhu zvokuti kunyange tisiri kushandisa ziso romweya uchishandisa ziso rako renyama munhu, unozoona kuti there is a cause, pane chikonzero chiripo chiri kuita kuti vana ava vadai. Saka iko zvino vana ivavo vari pakurecover
vari kurapwa zvavo, asi panguva ino yandiri kutaura vana vose vandataura ivo vana vachitori panguva yokurwara. Zvinhu zviri mukutoitika. Zvichida pamwe mubvunzo wavangava nawo ndewekuti zviri kumboitika kupi papi. Zvakanaka. Chikoro chatiri kutaura nezvacho chiri munzvimbo inonzi Glenwood Park, chiri pa 8983 chinonzi Compassion Junior School. Ndo nzvimbo yachiri. Kutaura kuti vana vatoripo, vana vemazera tikati primary ndo varosangana nematambudziko. Wong junior school nokudaro pane ma-infants, pane ECDA, ECDB up to grade 6 chatanga tisina pachikora pa grade 7 tasatani ma grade 7. Prophet Garodzo, ndoda kukudzorera pamufananidzo wamatanga kutipa tichitanga kupinda muprogram wamataura mukati bhaibheri rinotaura kuti Jesu Kristu aifanira kuti apfuure nepaSamaria. Wow. Imimi mati manga muri kushanda ipapo saheadmaster, mama ane nguva yakareba sei muripo? Pachikora apa ndakaita mwedzi 2 nehafu. Ndobva ndasiya basa nokuda kwenyaya yatinayo pano nhasi. Saka mubvunzo wangu sekutsanangura kwamanga maita pamufananidzo uyo kuti Jesu Kristu aifanira kuti apfuure nemuSamaria. Imimi muchienda pachikoro apapa makanga musina here zvichida kuwana mashoko kubva kumusiki wedu achiti iko zvino izvi Prophet Garodzo ndoda kuti mupfuure nepachikoro apa nekuti ndaona pane matambudziko akaita seaya, nekuti zvichida pamwe ndini ndawana tomboti medivision ichi nekuti handinawo mamwe masimba andinawo emweya zvichida ndaigona kuavoid. Imimi muchienda ipapo, what was your calling kuti mupfuure nepo, sekuti bhaibheri rakati Jesu aifanira kuti apfuure nemuSamaria, imimi muchipfuurawo nepo ipapo, what was your mission? Zvakanaka chose. Inini basa rangu semuprofita, basa rangu is to speak for and on behalf of the oppressed, the downtrodden. Saka I was positioned by God to save the school children. I was positioned by God to save these kids. Nekuda kwezvinhu zvanga zvichiitika ipapo. Saka neimwe nzira ndichitsanangura zvizere ndakaenda kundoita Unmask the Devil. Rinongova ndiro basa rimwe chete rakafanana nebasa ratainyorera tsamba kumukuru wenyika tichikumbira kuti tipiwe mukana wokuriita. Nekuti as you can see munyika medu matiri kurarama, takataura pakutanga tichiti munyika muno people are suffering, a lot is happening. Asi tikazvitsvagisisa kuti zvinhu zvekuita kuti upenyu hwedu munyika muno mutisangane nezvimwe zvinhu zvinetswa zvakasiyana siyana zviri kubva pakuti nyika yedu inoyi yazara zvakanyanyisa nevanhu vari kushumira Satani, vanhu vari kushumira vamwari venhema. So tikazvitarisisa, ndichijekesa zvakanaka, pane nyaya yatinayo nhasi yepachikoro, muridzi wechikoro, mufundisi, vane ministry yavo, asi ukatarisa zvinhu zvavakuitika pachikoro hazvienderani neChristianity, hazvienderani nechifundisi. Zvinotibuditsira pachena kuti these are wolves under sheepskin. Tikazvitarisa tine ma-churches mazhinji, tine ma-organizations mazhinji ari kurana munyika munomu under the pretense, kana kuti ndingati vachishandisa zita rekuti ma-Christians asiwo vasiri ma-Christians. So ndiyo nyaya yatinayo iyoyo yekuti ini ndichienda pachikoro ipapo I was positioned by God. Handina kuenda ndine shoko rechiprofita chakatsanangura, izvo ndichazozitsanangura nenguva yazvo, nekuti divine assignment kuuya kwayo pamuri, kuuya kwayo pamunhu zvine maitikira azvinoita. Saka ndakaenda ipapo
ndine donzvo rinobva kuna Mwari rekundoponesa vana vechikoro, kundosunungura vana vechikoro kubva mumatambudziko akadaro. Zvinova zvakafanana nezvetaikumbirira tsamba kuti tikapiwa mukana munomu munyika panotoda inonzi national cleansing, national spiritual cleansing, kutoshambidzwa kwenyika tichiita unmask the devil, vashumiri venhema vachibudiswa pachena. Ko muIsrael zvakaitika wani, mukazvitarisa Israel ine nguva wakatambudzika zvakanyanyisa because of Baal worship. Baal worship yanyanyisa, asi panosvika panguva pekuti panozouya a prophet of a different kind, prophet Elijah, wanouya waita yatinoti true worship restoration paMount Carmel. Tinoona maprofita aBaal ese achiparadzwa, nyika yobva yasara yakanaka, zvinhu zvotanga kufamba zvakanaka. Kana nzara yanga yarova nyika, tinoona nzara iyo zvinhu zvichidzoreredzwa. Saka ndo zvakafanana nenyika yeZimbabwe. Panguva yatakakumbira kuti toda kupiwa mukana wekuti tiite national spiritual cleansing nemaporonganga azara munyika, wofumurwa wobudiswa pachena, vanhu vonamata zvakanaka, nyika inotiitira zvakanaka. Saka Mwari havasiri Mwari vanopeta maoko, zvinhu zvakashata zvichiti apa mukana wekuti tiite national spiritual cleansing kana uchishayikwa nokuda kwekuti leadership, our national leadership vanenge vachiramba vaine zvavari kunzvenga nazvo, zvavari kudzivisa kuti zvinhu izvo zvisaitika. Mwari vanopa mamwe mazano anoita kuti zvinhu zviitike. Saka mweya uri pandiri, spirit ye-restoration, kana kuti ye-true worship restoration yandakapfekedzwa pandiri nezodzo raMwari yandinofamba nayo, inova pabasa, inoshanda munyika kunyange tisina kuwaniswa mukana wakadaro. Saka ndiro rimwe rebasa riri kutoitika. Tine pamwe patinoita unmask the devil nenzira isinganzwisisiki nevanhu. Saka iri ritori basa rekufumura Satani ratiri kuita munyika muno. Rakuya masangana nechallenge yevana vari kuita dambudziko rimwe chete sekutsanangura kwamaita rematanzels. Masangana nedambudziko iri, makamboedza here kune professional level kuisa musoro pamwe chete nemukuru wechikoro menduro dzake dzanga dzakamira sei maererano nedambudziko? Zvakanaka. Ndisati ndapindura mubvunzo wenyu, ndichidzoka ndichiupindura zvakare. Itori imwe nyaya yamaunza pakanaka. Ndichitaura zvandiri kutaura kudai, I would want to lobby the Zimbabwe Human Rights Commission, the Zimbabwe Lawyers for Human Rights, kuti vabatsire munyaya dzakafanana neidzi. Nekuti pamabvunza mubvunzo wekuti makambotaura here nevakuru vechikoro, we all know kuti vana vadika, ma-students atiri kutaura, they've got their right to proper education, they've got their right to health care. Saka kana muri ma-school authorities, I can say the questions regarding the surfeit of school children under the guardianship of school authorities must be answered. Saka neimwe nzira tinofanirwa kunge tine consciousness yema-rights evana zvakanyanyisa kana tiri vanhu vanonzi tiri chikoro tine vana vatinavo pano. So chimwe chinhu chandakaona pachikoro apa ndechekuti kodzero dzevana dziri kumbunyikidzwa, dzikosheswa. Ndosaka ndataura nezve Zimbabwe Human Rights Commission, nekuti the Zimbabwe Human Rights Commission is a Paris Principle Compliant Commission yakamirira kuti it is there to ensure, promote and protect the human rights and the fundamental freedoms enshrined in our constitution. Saka pane dzimwe nguva dzekuti tikaona haasiri matanzels chete, zvirwere zvakawanda zvainyuka muvana kana kuti zviri kunyuka muvana, zvekuti inini semukuru wechikoro ndikataura nemuridzi wechikoro anova zvakare ndiye mukuru kwandiri, ndiye boss, ndine response yandinenge ndichitarisira kubva kwavari. Saka ndaiona kuti there is a lot of negligence panyaya dzekurwara kwevana. Mwana zvichida arwara ari pachikoro, anosiyiwa ari pachikoro achiswera the whole day without medical attention, without even anything chaunoona kuti mwana ari kubatsirikana.
anongonzi mwana achaita zvakanaka. Iwo dzimweni dzenguva vanenge vari kuita kuterana nemapesudzo avo ane chekuita nezveupenyu hwavo, asi vana vachisafa. Saka a lot was happening pamubvunzo wamabvunza ipapo. Tine nguva dzatakagara pasi tichitry kutaura. Ndaitry kuita mediator pakati pevana vechikoro nemuridzi wechikoro kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, to an extent yekuti ndakapedzisira inini ndava kutya kuti tikasvikirwa nevanhu vemutemo kana kuti nyaya idzi dzikabuda mabatirwo ari kuitwa vana pachikoro panapa, ndini ndinopedzisira ndava nemhosva semukuru wechikoro. Ndo chikonzero chamakaona ini ndakadecida kukwita kubuda ipapo. Saka mukuru wechikoro waiignora kurwara kwevana nezvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika muvana zvatinenge tichiripota kwavari kuti ndizvo zvinhu zviri kuitika. Saka ndizvo zvinhu zvandakaona izvozvo. Ndoda kuuya panyaya yenegligence yamataura towards mastudents epachikoro apapa. Ndanzwa matsanangura kuti times vaisvika pakuignora kuti vana vari kurwara nezvimwe zvakadaro. Ndoda kunzwisisa kuti ndezvipi zvimwe zvamunoti aya machallenges aya ndo aisangana nemastudents epachikoro pananga ndiri headmaster. Ininiwo saheadmaster I took this step. Ndanzwa kuti makataura nemukuru muridzi wechikoro. Imimiwo I believe as a parent futi chiwo chamaita chekuti maona kuti mwana atambudzika on your personal level, in your personal capacity, kuti no rega ndikuita se ndibatsire mwana zvakanaka. Chekutanga chakakoshesesa chinhu chandiri kutungamidza pamberi even up to this day ndisisipo pachikoro ipapo, vana ivavo ndiri kuvanamatira. Saka chekutanga chandaiita ndechekuti ndinonamata nevana ivavo vanenge vaine matambudziko andiri kuona akasiyana siyana ndisati ndatoenda nawo kumukuru wechikoro. Chechipiri ndechekuti ndaizama kushandidzana nevabereki. Like muira yatari inoi communication pakati pemaschool authorities nevabereki inodiwa kuti irambe ichiupgradewa, nokuda kwekuti zvinhu zvinoitika kuchikoro zvakawanda, zvinoitika kumba zvakawanda. Saka mwana anoda kuti vadzidzisi nevabereki vangu vachitaura, ndaitaura nevabereki dzimweni dzenguva ndichiinforma vabereki masituations anenge ari kuchikoro, kungava kurwara kwemwana kana kuti zvimwe zvinhu zvatisi kunzwisisa. Unogona kuti mwana haasi kurwara asi pane behavioral change iripo paari. Saka ndaiita masteps ekuengage vabereki, asi zvinhu izvozvo zvaindinetsa nokuda kwekuti ndaiona kuti muridzi wechikoro vanga vasingadi kuti pakati pangu inini nevabereki paite ukama hwekuti nditaure. Pane kudziviswa kwaita kuti handifaniri kucommunicata nevabereki, ndinofanira kungotaura naivo muridzi wechikoro, mainstructions anenge achibva kwavari tichiexecuta izvozvo. Kuti nditaure nevabereki zvairatidza kuti vane zvavanotyira kuti ndikaita interaction nevabereki pane zvinoitika. Saka ndizvo ndo mafambire azvaita. Ndizvozvo ndoda kuuya Prophet nyaya yemaofisi amakatakura. Ndofunga mataura just in passing kuti to someone I'm a father, to someone I'm a husband, then to other people ndinenge ndiri headmaster, to other people namely Prophet. How were you managing office yechiprofita neoffice yeheadmaster, uye maizvibhalansisa sei? Nekuti tichitarisa nyaya iyi ndingati panenge kurwisana yakaita maofisi aya kuti yechiprofita nekutungamirira chikoro zvichida pamwe. If you were just an ordinary person like me, pamwe hapana zvandaiona, dai nditoripo izvezvi ndichitongori headmaster, but ndinge kuti we are holding so many offices. Imwe yachona ndeyemweya, imwe yachona ngati ndeyefatherhood, because kana muri mukuru wechikoro tototi ndimi senior parent aripo pachikoro ari kuona zviri kuitika kuvana. How are you managing to balance? Zvakanaka. Ipapo ndingapapindura ndichiti I, not I, but the grace given I by God. Saka nyasha dzaMwari ndidzo dzinotigonesa. Grace is the enabling power
sekuzvatinoona even during the biblical times. Handisini ndoga ndinowanikwa ndiri muprofita waMwari asi ndiine rimwe basa ratinoita. Tinoona wana Prophet Amos. Pane imwe nguva yekuti muIsrael manetsa ne-injustice. There was a shepherd anga atori kumakomo eTekoa ndokwaanga ari Prophet Amos. Asi tinozoona shepherd iye apinda pakati pemaguta akutotaura even mukati mevanhu ane message yechiprofita. Saka kuita kwaMwari kuti Mwari vanogona kuzvipetera pamuri zvakawanda. Vanozviisa pamuri zvakawanda. Prophet Amos akanga ari muprofita asi akanga ari waitochengeta mombe. He was a herdsman. Wakanga wachidyara futi. He was a grower of sycamore figs. Saka zvinhu kuita kwaMwari kuti vanozviisa pamuri zvose zvakadaro. Saka nyasha prophet ndodzoka neimwe dengo pane kundipindura kwamaita. Ndofunga mataura Amos mukati was a herdsman. At the same time I remember sycamore trees and all that. Yes. But your situation is slightly different, if I may say, in the sense that you are dealing with people, you are dealing with human beings. At the same time, these people are from different religious backgrounds. Nokuti pavana vanga vari pachikoro zvichida pamwe vari kuuya vanobhilivha kuATR, vamwe vari kuuya maMuslim, vamwe vari kuuya maHindu. But imimi saheadmaster muri kuda kuembrace all those kids nema-backgrounds avo avari kuuya nawo. How were you managing that? Nekuti uyo aiita zvemasycamore trees haatauri, mombe hadzitauri. But maybe now we are dealing with a complex situation nekuti pachikoro pane vana vari kuuya nema-backgrounds akasiyana. Vamwe vanobata-bata, vamwe they believe in God, vamwe vane zvimwewo zvimwari zvavo. But imimi you need to maintain your office as a prophet. You also need to maintain and to stand your position as a headmaster. Muchimiririra vana vese vavo. How was it? Zvakanaka. Ndo pandataura nyaya yekuti I, not I, but the grace given I by God. Aya mashoko aya ndinonyanya kumafarira, andiri kudzokorodza. Asi mashoko angu andiri kutaura kana ndichiti I, not I. Asi tinomaona achitotaurwa nemuromo wemuapostle Paul. Vanotaura vachiti I, not I, but the grace given I by God. Nokuti ndiye zvakare mumwe munhu watinoona achishandidzana nevanhu zvakafanana nezvamuri kubvunza. Tent making vachiita izvozvo. Vari apostle zvakare. Ndichipindura in short, muna Ishe Jesu Kristu, it's not an issue yekustika kuculture kana kuti kureligion. Ndo chikonzero chamunonzwa Ishe Jesu achiti uyai kwandiri imi mose havana wapisadzwa, vanoti mose makaneta makaremerwa. Saka kana tichitaura nezveprophetic unction, that's why makaona Ishe Jesu wakauya wakatakura that prophetic unction when he was coming to establish this Christian church. Saka prophetic unction inenge iinazvo izvozvo. It enables you. That is the enabling power regrace randiri kutaura. Saka handina chimwe chinhu chandoda kupa credit kwandiri kana kuti pakudzidza kwangu kuti mufunge zvenyu ndakadzidza kuita headmaster ndine mapepa akati saka vana ndogona kuvabatanidza. No, it's the grace of God. Ndoda kuuya futi panyaya ye-spiritual confrontation in the sense yekuti imimi like you are saying kuti you are carrying the grace of God, and then here you are with someone nova mukuru wechikoro ari kuranawo chechi yake yatisiri kuziva hedu kuti chechi is it the spirit of God kana kuti yaari kushandisa. Then paita futi satanism involved, because kunzwisisa kwandinoita bhaibheri chiedza nerima hazviita se hazvisangani. Imimi pakushandidzana kwamaita ndanzoti mamashanda mise 2 months panga pasine rima spiritual confrontation nekuti pane pekuti munotonyatsoona kuti of course panapa we are trying to maintain a professional environment but our spirits are fighting. Alright. Zvakanaka. Izvozvo zvinhu zvinoitika zvokuti pane imwe nguva
kana mucharangarira munonzwa kuti vatumwa vaMwari vachizviratidza pamberi paMwari. Tinoona Satani achinzi akaonekwa zvakare, Mwari wachizomubvunza kuti unobva kupi, uri kubva kupi. Hazvitadzise Satani kuti ange achiwanikwa zvakare pane vanhu vaMwari, kana kuti vanhu vaMwari vachiwanikwa pane vanhu vaSatani. Ndicho chikonzero chatinoona kunyange Ishe Jesu pavanouya. Ishe Jesu havana kuuya vachisvika vachisvikira muvanhu vari kunzi these are the eminent Christians, kwakustorina Christianity, asi vanosvikira imomo mune vanhu vari kushandiswa naSatani zvakanyanyisa. Imo ndomo vanosvikira, wobva watora vanhu vaya, wobva wabuda navo, voenda navo kuna Mwari. Saka isusu kana tiri mubasa raMwari, zvakafanana nezvendakutsanangurai pakutanga kuti I was positioned by God pachikora. Nyaya dzekutorwa kwevana ropa dzese idzi inyaya dzanga dzichifanirwa kuti dzibude pachena dzizivikanwe. Saka Mwari vanokuisa panzvimbo yavanoziva kuti nzvimbo yatiri kukuisa inzvimbo yakadai, asi pane chinoda kusevhwa ipapo, pane zvinoda kubudiswa pachena. Saka hapana zvapo chakashata chingaitika kwandiri chekuti ndikasvika munharaunda ine masatanisi ndoti mweya waMwari uri pandiri, dzimweni dzenguva uchakanganisika zvokuti ndichapedzisira ndaane satanism. Chiedza kana chinge chasvika rima rinosudurwa, zvakakwana kana zvichinge zvasvika zvisati zvakakwana zvinoita sei zvinosudurwa. Saka ndiyo mhinduro yandingakupai. Chimwe chinhu chandoda kuziva Prophet, ndanzwa muchiti pari zvino vamwe vana vakaafektwa neproblem yamatsanangura ekuti matanseos nezvimwewo zvaiitika zvine chekuita nesatanism. Mati vamwe vana vachiona nanhasi muri kuvabatsira nekuvanamatira. Imimi semukuru wechikoro makasvitsa nhahwe sei kuvabereki vevana, uye vakazvitambira sei muchibva mazobatana kuisa musoro pamwe chete kusovha dambudziko sei as the headmaster kana kuti as the former headmaster wepachikoro apa nemaparents nekubatsira vanhu? Kuvabereki handina kugara pasi nevabereki tikawa neplan kana kuti nesolution yatakaita come up with, nokuda kwekuti ndingati pazuva rakaitika nyaya yekuda kutorwa kwevana 25 ro nemuridzi wechikoro yandakadzivisa yasakisa kuti tisvike patasvika nhasi. Kubva pazuva iroro raitika zvinhu izvozvo, ndakadedza emergency meeting nevabereki, nekuti kana nyaya dzakadai tine maitiro atinoita kana pachiitika nyaya dzakadai ekuti hatibati nyaya nenzira dzinokatyamadza vanhu kana dzinokanganisa vanhu. Saka ndandisina chinangwa chekusvitsa nyaya kuvabereki nenzira dzinokanganisa mukuru wechikoro, dzinokanganisa chikoro kana kukanganisa nevana nevanhu vose. Saka meeting iyo yakakanganiswa nomuridzi wechikoro, wakakanganisa meeting iyoyo. Tapusha shoko kuti vabereki vauye vaungane. Chavakazama kuita, vakada kuti pazuva ratiri kuti vabereki ngavauye mangwana emergency meeting tionane navabereki, vakada kundipa basa rekundituma kuti ndibve pachikoro ivo vagosara vachitaura nevabereki, nekuti vabereki shoko ndandisina kuvasvitsa kuti ishoko rechii ratiri kuvashedzera kuti vauye kumeeting. Saka meeting yakadisturbwa, hatina kutaura navabereki zviri official, hatina kutaura navo. Alright, ndapanzwisisa ipapo Prophet kuti meeting yamakaronga kuti musangane nevabereki muchivazivisa nhau iyi haina kufamba zvakanaka. Asi nhasi uno Prophet, nyaya idzi dzakumacourts, hamuna here vamwe vabereki vari kuita reach out kuti kona headmaster zvakafamba sei? Tiri kunzwa kuti pachikoro panga pakuitika satanism, vana vedu havana kukanganisika here? Hamuna here vabereki vakadaro vari kuita reach out kuti vanzwisise situation iri pachikoro senyaya dzakumatare dzimwezvo? Vabereki varipo vari kufona nguva dzose. Ipapa ndofunga maona kuti tichitotaura iko zvino
ndine phone call yanga ichipinda. Mubereki ari kufona zvakare. Vari kufona nguva dzose vachida kunzwisisa kuti saka isusu umwe anenge achibvunza kuti vana vedu vakaafektwa kusvika papi. Vana vakaafektwa here? Vana vakanaka here? Vabereki vanenge vachida kuzvinzwisisa izvo. Saka ndine matauriro zvakare andinoita anoita kuti ndisataure zvinhu zvinokanganisa. And at the same time senyaya dziri kumatare handidi kuita interfere nemaprocesses ecourt. Saka ndinoavoida kutaura nevabereki nedzimwe nzira dzekuti ndinozoita sendiri kuisa mashoko kwavanhu. Ndababate ipapo Prophet. Chimwe chinhu chandingada futi kunzwisisa ndechekuti iko zvinezvi sekutsanangura kwamaita kuti makatosvika pachidanho chekuti makazoti basa racho ngaricha sei gare zvaro. Vabereki manje vachiramba vachiuya kwamuri, hazvina here futi mamwe marifts zvaakukonzeresa zvichida pamwe nemukuru wechikoro nevabereki vake nemi? Aripo iko zvino inyaya yakatokura, inyaya yakakurisisa. Patori nemadivisions sezvatiri kutaura maissues enyaya dzakaita seidzi inyaya dziri spiritual. Kana munhu asina zvaaona, isusu vanhu mararamiro atinoita zvatinotaurwa neshoko raMwari, washoma wanorarama. Isu tinonzi we don't live by sight but by faith. Asi the opposite is happening. Vanhu vanorarama nekuda kwezvinhu zvavanoona. Saka pakataurwa nyaya dzesatanism, pakataurwa nyaya dzefreemason, vanhu havagoni kudzinzwisa nokuti inyaya dzine zvinhu zvisingaonekwi nemaziso. Saka titori neboka revabereki, vamwe vatori nevana vari pachikoro apo. Vamwe vacho vanenge vakatoafektika, vamwe vanenge vakadhonzerwa kurutivi rwaSatani nenzira yekuti vanogona kutorwisa chokwadi, kufumurwa kwezvinhu kuchibudiswa pachena. Vanobatana nemuridzi wechikoro vototi idzi nyaya dziri kubuda, there are mere allegations dzekuda kusvibisa chikoro kana kuti kusvibisa muridzi wechikoro. Saka patori nemadivisions anotobuda ipapo kuti vamwe vanofambidzana nechokwadi, vamwe vanofambidzana nemanyepo, pobva paitika hondo. Like ndikapa muenzaniso, musi wa10 June patanga tiri pacourt, mukuru wechikoro achiuya kuatenda court yake, akashedzwa kucourt, ari kuuya kuatenda court, akatouya neboka revanhu vaida kundirwisa. Saka izvozvo zvinoratidza kuti kune vamwe vanhu vanotosympathiza nevaiti vezvakaipa. Isu tiri kurwira kuponeswa kwevana, asi kune vamwe vanhu vari kutorwira kumbunyikidzwa kwevana. Akauya nevanhu vaida kundirwisa, vakasvika kwete kurwisa physical fight yoga, kutosvika pakuda kufabricata manyaya. Ndine mumwe munhu akasvika achinongedzerwa zvikanzi ava munhu une mari yake and wandisina kunge ndiine mari naye. Patata kushevedzwa tichindopinda kucourt. Saka vaida kutry kudisrupta kuti tibva takundikana kuenda kucourt, takutaura nezvenyaya dzikati kundikane kupinda kucourt wareiza maissues yawareiza, vaida kudisturba macourt proceedings. Saka vanhu vakadaro varipo, zviri kuitika zvinhu izvo. Ndingatora nguva yakareba ndichitaurisa, asi it's happening. Pane imwe nyaya yamazobuditsa nokuti pekutanga matsanangura nyaya yematanzos, ndazonzwa futi muchiti pane vana 25 vaida kutorwa ropa. Zvaifamba sei pavana ava kuti vatorwe ropa? Zvakanaka. Chakaitika, it was on 13 May. Musi wa13 May, muridzi wechikoro Apostle Asmary Jeffreys vakauya neanother lady wakauya naye. Uyu lady akauyiwa nayo ainzi nditicha, ticha mutsva pachikoro. Ndoda kuti munzwise mamiriro akaita nyaya. Inini ndiri head pachikoro ipapo. Zvichireva kuti kupinda kwaticha angapinda basa pachikoro apa, hapana ticha angapinda basa interview yake ndisina kuinzwa kana kuionawo.
asi ndakashamisika kuona pachinzi pauya ticha mutsva mangwanani ndichienda pachikoro tichienda pabasa panga paina ticha mutsva wechisikana. Saka ndine zvinhu inini pane zvinhu zvaiitika risingori nyaya yebasa revana headmaster kuchikoro, asi munyika yemweya ndine zvandakanzwa uye zvandaiziva, uye ipo wakazouya naye wakasara wachiuya naye asi ndandichiziva zvinhu zviri kuda kuitika. Saka wanga waine assignment yawanga wamupa yekuti paanenge ari muchikoro imomo wanga waine 25 bottles nema injections, syringes nema needles awanga wainawo ekuti ndo aida kushandiswa pakuti anenge echishandiswa kutora vana vechikoro ropa. Saka zvinhu zvakaitika ndezvekuti zvinhu izvi ndakazviona nemaziso pachena, nekuti pachikoro ipapo pane room inoshandiswa naapostle nemuridzi wechikoro seroom yawe. Saka muroom imomo munotendedzwa munopindwa, ndo mandakaona muine mabottles aya nemasyringes. Saka ndakamirira ndichida kuona kuti chii chichaitika, process yacho ichanga yakamira sei, zvinhu zvoda kuitika ipapapa nemasyringes yayo zvakambomira sei. Pane wana chiremba here vari kuuya kuvana vechikoro, pane zvoda kuitika here zvine chekuita nana chiremba, nokuti inini nyaya yanga isina kusvitsa kwandi. Saka pawakanditi paita mudzidzisi mutsva handina kuita maquestions akawanda kwavari, ndakangomugamuchira. Asi ndamugamuchira kudaro handina kukwanisa kuintrodusa mudzidzisi mutsva kuvana vechikoro. Ndakavapa mukana wekuti waintroduce mudzidzisi mutsva kuvana vechikoro. Saka wakabva waita introduction iyo, ndobva wamusiyira bva wamupa class. Mushure menguva pfupi, muzuva rimwe chete iroro, ndichiobserva zvinhu zvaa zvichiitika pachikoro, inini ndine vana vandakatanga kushanda navo mushure mekunge ndaona kuti pane zvinhu zviri kuitika. Saka ndine boka revana vandakasarudza kubva ndavaisa munzvimbo dzekuti vaongorore vamwe vana vachitarisa zviri kuitika. Vanga vaona vari kutamba during break time, maprefects achitarisa, vachiuya vachindipa information, vachiripota, vachitaura zvinenge zvichiitika ipapo. Saka ndakati towards break time pane vana vakatorwa mune klasi yema ECD vachienda, vakatorwa mumwe waitorwa 1-1. Pane mwana akatorwa wokutanga, uyu mwana akatorwa wokutanga anga arara ari muklasi, vamwe vana vari muklasi, ndo paakatorwa bva aendeswa kuroom yemuridzi wechikoro. Saka aendeswa ikoko, inini semunhu aiziva kuti pane zvinhu zviri kuitika, ndakaramba ndichitarisisa ndichida kuona zvinhu zviri kuitika kuti chii. Handina chinhu chandakaona nemaziso chichiitwa kumwana panguva iyoyo, asi akatorwa achinzi ari kundorara. Asiwa ari makarara, pakatorwa zvakare mumwe mwana uyu achikonzero chaakatorerwa handina kuchiziva, asi akabudwa naye muklasi akaenda akandopinda zvakare murumu iyoyo. Ndokubva abuda, achibuda akananga straight kumatoilets, bva kumatoilets bva adzoswa muklasi make. Ndobva kwaita mwana wechipiri, vana vatatu kavandataura nezvavo ava. Saka mushure mevana vatatu ivavo, ini ndakabva ndiri headmaster kudaro, ndine klasi yendandiri kuticha. Saka ndichibva kuklasi ikoko ndichiuya, ndakasvika ndikamira panzvimbo yekuti door kana richinge rakavhurwa ndinoona nepakati pedoor apo pagepi rinenge rakasara, ndinenge ndichiona zvinhu zviri mukati muroom. Ndichida kunyatsa kuona kuti chii chiri kuitika, ndaida kuobserva munhu ari mukati kuti ari kuita nezvei, ndichiona zvinhu zvose. Handina zvakawanda zvandakaona, asi ndakaona 3 mabottles andataura pekutanga paya. Ndakaona 3 mabottles anga achiratidza kuti mabottles iya atova neropa kare. Saka ndaona 3 mabottles anga achiratidza kuti ane ropa kare. Ndakabva ndaramba ndichitambira panharaunda yekuti ndione pane mwana achapinda mukati, nekuti pendakaona 3 mabottles iya ndakabva ndaziva kuti kupinda kwakuchita vana pane zviri kuitika, nekuti zvinhu zvazvichiitwa nemudzidzisi auya zuva iroro ari kunzi ndiye mudzidzisi mutsva naivo mukuru muridzi wechikoro. Saka ndamira panzvimbo yekuti ndione zvoda kuitika, ivo vachiona kuti
ndakarindirira kuona hapana vana vakazotorwa vachiramba vachiuya vachipinzwa, wakabva waguma zvawanga wachiita izvozvo. Saka inini nekuda kwezvendanga ndatoona, ndakasvika panguva yandakazopinda mukati chaimo murumu yamu, ndobva ndasvika bva ndaona mabhottles aya asina chinhu aripo, ane chinhu aripo, masyringes aripo neneedles. Saka ndakasvika panguva yandakabvunza, ndakatora muridzi wechikoro parutivi bva ndavabvunza kuti chii chiri kuitika. Ndakavabvunza zviri pachena kuti chii chiri kuitika. Ivo vakazviwanza wanza, havana kuda kundijekesera kuti chii chaichitika. Wangoti hapana zviri kuitika, tine mabhottles auri kuona aya, ndine kwandiri kuenda nazvo, ndoda kuenda nazvo kudombo shawa, ndo mashoko avakanditaurira. So bva ndabvunza kuti muchienda nazvo kudombo shawa, ko movement yendaona, movement yevana vechikoro neaya mabhottles andiri kuona ari panapa zvakamira sei. Wakatadza kupatsanangura zvakanaka to an extent yekuti wakazondidismissa wachiti nyaya yako tinoitaura, mira ndiite zvandiri kuita tigozotaura nyaya iyoyo. Saka ndakamira zvechokwadi, ndichida kuona kuti tichaitaura tichitangira papi, asi ndakangotsika pekuti handisiri kuda kusiya vamwe vana vachitorwa vachienda murumu imomo zvandisinganzwisi kuti chii chiri kundoitika. Saka ndakaramba ndakacherechedza zvekuti ivo vakaona kuti basa ravo ravanga vachida kuita nezvose zvavanga vachida kuita hazvisina mukana wekuti wazviite, asi izvo zviri zvinhu zvawarida kuita. Saka vakasvika papoint yekuti vakazonditora vachigara neni pasi. Asi kugara neni pasi kwavakaita, ndakaona kuti vaida kunzwa kuti ndaonei uye chii chandiri kunyatsa kuziva pane 3 bottles dziya dzanga dziripo nezvaitika kumashure. Vaida kunyatsa kunzwisa kuti ndine zvandanyatsa kuona here zvandazopinda ndichivakonfranda ndichibvunza kuti chii chiri kuitika pano. Saka ininiwo zvakare handina kuda kuvabudira pachena kuti ndaona here kana kuti handina kuona. Saka zvadaro tichitaudzana kudaro, vakasvika panguva yavakatanga kundijekesera. Vari kurutivi rwavo vakanditi tine zvinhu zvatoda kuita pano, asi zvinhu zvatoda kuita panapa yakangofanana neblood transfusion inongoitwa kwese kwese. Toda kuona kuti pavana vatinavo panapa pane vane here vakakodzera kuita madonors ekudoneta ropa. Saka ropa ravo rinofanirwa kuti rikatorwa robva raongororwa, kana richinge raongororwa ratestwa kuti ropa ravo rinoita here kuti uyu abuda kuti anokodzera kuti aite blood donor, obva apinda kuboka iroro. Saka being a blood donor zvichabatsira mwana anenge echidoneta ropa. Kana zvabatsira mwana anenge echidoneta ropa, zvichabatsirawo isusu futi sechikoro. Ndo mataurire awakaita kana ndo mabuditsire avakaita. Saka inini saheadmaster ndakadzoka zvakare papoint yekuti sei zvinhu izvi matanga kuzviita zvine chiwande musingazvibuditsi pachena kwandiri. Sei mauya nemudzidzisi mutsva, sei masvika pakuti maakutanga kuita zvinhu izvi zvandisiri kunzwisisa musina kuzvijekesa kwandiri kana zviri zvinhu zvakajeka. Uye pamusoro pazvo kana iri blood transfusion nekuti pane zvinhu zvinochekuita nekudoneta ropa, sei zvinhu izvozvo zvichiitwa pasina any health official watiri kuona. Nekuti zvinhu zvaifanira kuti kana zviri kuitwa pachikoro is either kune vanhu veutano vabva kwavabva vachiuya vachishanyira chikoro, kana kuti dzimweni dzenguva vana ndo vari kubva vachienda pa an established health institution yetinenge tichiona kuti tiri kubva nevana panapa tiri kuenda navo kuchipatara. Izvi ndizvo zviri kuitwa. Saka ndo pakatanga kubuda nyaya yekusanzwisisana kwedu, nekuti ivo vaida kutraya kutsanangura zvekuti inini ndigonzwisisa zvinhu zvamanyepo. Saka vaona kuti ndatadza kunzwisisa zvinhu zvamanyepo zvavari kutaura kuti inyaya yeblood donation yoda kuitika, ndichivarambira ndikati kana iri blood donation, let us include the health officials, ngati include vanhu vemutemo, zvinhu zviitwe zvakajeka. Ndopo wakabva watanga kuchiita nyaya yeofa, yekuda kuofa mari, kuti inini ndigamuchire mari iwo pfuurira mberi nekuita basa ravo ravanga vachida kuita, then ndonyarara. Zvinova ndizvo zvinhu zvandakaramba zvose. Ndikati ini handina kusununguka, handikwanisi kuti ndiite zvinhu zvakadaro zvekumbonyikidzwa kwekodzero dzevana. Uye chendaida kuti vajekese kubudisa pachena ndechekuti iri ropa revana vechikoro riri kuda kushandei. Nekuti inini pachokwadi ndanacho, uye ndinacho chokwadi chekuziva kuti ropa iri rinenge richishandiswa for ritual purposes.
Saka ndakasvika panguva yandakataura nawo ndichiita seunge ndaakuvanzwisisa zvavari kutaura uye ndine mukana wekuzvigamuchira kana vachinge vandijekesera kuti zvinhu zvoda kufamba sei. Ndo papoindi yavakazondibudira pachena vachinditi isusu sezvauri kuona pane conference itoripo izvezvi kutaura kwatiri kuita pato neconference iri kuitwa yavari kuita ndo vakanditi tine conference yatiri kuita. Saka paconference iyoyo ndine mavisitors andiinawo varungu vandinawo vari kubva kunze vari kuuya munyika muno. Saka pavari kuuya ipapo pakudzokera pavo vari kufanira kudzokera vainaro ropa iroro remarituals vawajekesa pachena. Ndopo wakaita offer yekunditi iwewe sahedhi wangu semashandiro etiri kuita chikoro ndechedu nditone vachinditaura zvimwe zvinhu maplans avo vakanditi ndine chimwe chikoro ndine mastands andakatenga saka ndoda kuvaka chimwe chikoro ndoda kuita zvinoti nezvinoti saka iwo ndiwo uchatungamirira zvinhu zvacho zvose izvozvo. And at the same time varungu ava kuuya kwavaita pavanenge vakudzokera they are going to leave zvimwe zvinhu zvakafanana nemota dzekushandisa mavehicles atichange tichishandisa isusu nemari vachijekesa pachena. Saka ndakaita semunhu anoteerera zvavari kutaura ndichizvininipisa kuti vajeke vabude pachena kuti vanoda kusvika papi chaipo. Asi kwekupedzisira vachitaura nyaya idzodzo izvo ndakavajekesera kuti zvinhu zvavakanga vachitaura nezvinhu zvavakanga vachiita ini handina kusununguka kuzvigamuchira. Prophet, chimwe chinhu chandiri kuda kunzwisisa ndanga ndisiri kuda kuti tinyanye kupinda munyaya dzichiri kumatare edzimhosva. Asi chandandoda kunzwisisa ndechekuti saka pamuri kuzoenda kumakoti apa macharges achona akamira sei, mhosva iri kunzi iri papi? Nekuti tikatarisa imemi mamuri pakubatsira vana nevabereki nhasi uno mazoendesana kumakoti muri kunzi muri kuendeswa kumakoti nemhosva iyi. Zvakanaka. Patiri kuenda kumakoti inini ndakasvitsa nyaya yekumatare handisirini ndiri kuendeswa kumatare nemuridzo wechikoro asi ndini ndakaenda kumatare nokuda kwekuti ipapo pandiri kutaura kuti mushure mekunge vandijekesera vachindibuditsira pfungwa dzavo ivo vaine tarisiro dzekuti ndagamuchira ofa yavo yemari nezvese zvavari kudai. Ini pandakabuda pachena kuti handisi kutambira zvinhu zvakadaro vakabva vatanga kundiita mathreats. Vakanditi iwewe nekuda kwezvinhu zvaitika pano nokuda kwemashandiro edu ose ataita kusvika patasvitsana nhasi kana uine chinhu chimwe chete chauchabudisa pachena chauchataura chekutanga chinhu chandinokwanisa kukuita ndine simba rekuti vakanditi upenyu hwako huri mumaoko angu ndinokwanisa kukuuraya. Vakazvitaura pachena. Chechipiri vakataura vakati ndikakunzwira tsitsi ndinokuita kuti zuva chairo iri haurioni you rot in jail. Ndinokwanisa kukuita kuti upinde mujeri. Ndinokugadzira nyaya yekuti unopinda mujeri uye pamusoro pazvo mari yekuti ndishandise kurwa newe ndinayo ndinoiwana. Ndozvinhu zvavakanditaurira. So nekuda kwezvinhu zvanga zvavakutaurika ndichiona kuti ndo mamiriro akaita zvinhu handisina mukana kana kuti zvimwe zvinhu zvakawandisa zvokuti ndingakwanisa kuita. Wangu ndoziva kuti Mwari vanondichengeta. Ndinovimba naMwari zvakanyanyisa ndoziva kuti hapana chakaipa chingaitwa naSatani pandiri. Mwari varipo, Mwari wakandichengetedza. Asi kumutemo wenyika yedu inoi tinoziva kuti you don't have to take any threat lightly iri kuitwa nemunhu paupenyu hwako. Kuita kuti mangwana pakaitika chimwe chinhu chinoitika pane chinhu chinoitika kwandiri pane chinhu chinoitika kunyangwe kuvana vechikoro ndakaona zvakanaka kuti ini ndiende kumatare edzimhosva ndisvike nditsvage protection yangu kuti pane zvinhu zvose zviri kuitika ndinge ndakachengetedzeka. Handangotanga nekuenda kumatare ndakatanga nekutsvaga kuti ndeipi imwe nzira yandingakwanisa kushanda nayo inoita kuti nyaya idzi dzishandike nadzo zvakanaka. To an extent yekuti kubva musi wa13 wandiri kutaura paitika zvinhu zvose izvi 13 May ndakarovha kubasa. Ndakangotanga kuregedza kuenda kubasa zuva rinotevera racho. Handina kuenda kubasa ndikagara kumba ndichifunga nekuongorora pamwe chete nekunamata ndichitaura naMwari ndichitsvaga mazano emweya kuti ndozviita sei ndofambisa sei nyaya dzakadai. Saka ivo vachiona ndisina kuripota kubasa havana kutaura neni zuva iro. Wangu vakuita semunhu ari kutotyawo zvakare kutaura neni
wakazotanga kunditevera kumba. Saka wachitevera kumba kudaro ndakaona kuti matauriro avo ane kutaura kwekundityisidzira nemashoko akawandisa mukati kwekuti mashoko evanenge vachitaura pakurevesa. Saka ndakaona zvakanaka kuti ndiende kumatare, ndokuenda kwandakaita kumakotsi kuti chekutanga ini ndichengetedzeke. Chechipiri ndanga ndakutsvaga nzira yekuti vana vari apa ndikabva inini ndobva ndabva pachikoro ndosuduruka tosiya vana vakadaro, hapana zvataita, tasiya vana vari mumatambudziko. Saka ndakatsvaga nzira yekuti vana avo vanodzikinurwa sei. Asi kunyangwe pazuva rino ndikuona kuti nyika yedu, mutemo wedu munyika ino une vanhu vawakagadzirirwa, koita vamwe vanhu vanosiyiwa nekuti uori hwakaitika pakoti musi wa10 hunondiratidza kuti mutemo hausiri kushandiswa zvakanaka. Chechipiri, kusaatendwa kwenyaya yevana ivavo vari pachikoro apa vari kushungurudzika ivavo. Handina wandaona atenda vana kuti wanyatse kuona. Handisiri kutaura kuti nyaya iyi masimukire iri kuita matauriro andiri kuita inini, zvandiri kutaura zvese zvobva zvangogamuchirwa, zvobva zvanzi ichokwadi zvisati zvaongororwa nedare. I was expecting the responsible authorities to take action to investigate. Vanofanira kuinvestigata, kubudisa pachena, kutsvaga kuti ndezvipi chaizvo zviri kuitika, ndezvipi chaizvo zviri paground. Saka ndo zvimwe zvinhu zvandaitarisira pandakaenda kumakotsi, kuti tichaona maybe the responsible authorities being directed kuti vaende, sezvandambotaura ndichiti the Zimbabwe Human Rights Commission ndo an independent commission yatinoziva muno muZimbabwe ine chekuita nekuchengetedzwa kwekodzero dzevanhu, zvokuti as it draws its mandate from the constitution, section 242, section 243, yaifanirwa kunge yakatoita a monitoring visit kana kuti an investigative visit yekundoongorora kana kuti kutaura, kwete kutaura neni headmaster ari kubudisa mashoko ekutaura nevana vechikoro, kutaura nevabereki, kutaura nevanhu vakakomberedza nharaunda yechikoro kuti vanzwise kuti pachikoro apo ari kushandika sei, uye nekuongorora nekuti hadzisi kodzero dzekusvetwa kweropa chete dzatiri kutaura nezvadzo. Pane dzimwe nyaya dzatata kutoita kunga ndiri kurwisana kana tiri kunetsana nemukuru wechikoro dzine chekuita nekodzero dzevana dzakafanana nekuti even kudzidza kwevana. Ndine chimwe chinhu chaindirwadza chekuti madzidziro anoita vana ipapo, hongu chikoro chingava nematambudziko echinosangana nawo ekushayikwa kwezvinhu, asi pane zvimwe zvinhu zvinotoomesera vana vechikoro zvekuti unotora mwana wechikoro oita kunga wamuisa kuprison iye achibva kumba, apa mubereki abhadhara mari. Saka maissues ese iyaya emarights evana ndo akasakisa kuti ndizonge ndichienda kukoti kuti makotsi aitewo basa, asi basa racho rinoita sekunge rinototsikirira. Pane chimwe chinhu futi Prophet chamataura chandipa kukahadzika. Ndimi muri mufield yeeducation, anoallocata maclasses ndiani? Muridzi wechikoro here kana kuti ndimi saheadmaster? Munoziva kuti mateachers angu andinawo, uye ane strength kune ma-ECD, then uyu ane strength zvichida pamwe maybe grade 1 kusvika grade 3, uyu anogona ma-classes probably ma-exam classes ayaya. Anoallocata that ndiani? Nokuti pama muchitaura ndanzwa muchiti akauya naticha abva amupa class. Zvinofanira kufamba sei? Zvakanaka. Ndiyo nyaya yandiri kutotsanangura iyoyo, asi muridzi webasa iroro ibasa rahead. Ibasa rahead, asi kuhead nemamiriro akaita chikoro ichi, kubva ini ndichisvika pachikoro ipapo, muridzi wechikoro havana basa riri pachikoro ravainaro ratinonzwisa kuti vane basa riri pachikoro. Muridzi wechikoro, asi chikoro ichi china head aripo, saka ndiye ane basa remama muchibvunza rese iroro. Saka uko kwakuri kutoita override, kutojambira, nekuda kwekuti waiziva kuti munhu auyiwa pane pamwe pandanga ndisina kuzojekesa kuti musikana iye zvadaro paitika nyaya, ndakazomutsvagurudza kuti ndiani akamira sei. Ndakaona kuti anga asina kana educational qualifications ekunzi anonzwa pachikoro kuita mudzidzisi.
anga asitori mudzidzisi and zuva ramangwana racho kubva akangoya musi wa13 iwo zvaitika zvakaitika. Musi wa14 she was nowhere to be found. Even up to this day she is nowhere to be found. Haana kuzombomuona pedyo nechikoro ichocho. Ndichivabvunza mhinduro yavo vakabva vapindura vachiti pawaraisa maissues nekuti paakaenda nevana uku atone mabooks aakatombowaitisa zvakaita ndakazofollowa ndichitasa mabooks vandaona maspellings egrade maspellings ekuma ECD grade 1 akatokanganiswa pamwe akamaka zvisizvo pamwe pacho akacheka zviri correct. Saka pandakawashedza ndichoti tichikwenyiwa mauya naye mutsva tarisai zviri mumabooks evana paakazoshayikwa kuchikoro mangwana acho vakabva nditi ndamuregedzesa nekuti makati haagoni ndamuregedzesa nekuti imimi hamusiri kumuda pachikoro. So yanga iri nyaya yekuti papa ine chinangwa chachoda kungoitwa zvinhu zvobva zvangopera zvakadaro. Ndinotenda Prophet nekuti dzidzisa kwamaita nhau yange iri kuitika pachikoro ichi. Ndofunga for interest sake kune vamwe pamwe vanonge vapotsa pamanga muchitsanangura kuti nyaya yesitanism yange iri kuitika papi uye kupi. Ndofunga mungadzokorodza nyaya iyoyo then tichienda pane zvinotevera. Zvakanaka. Izvi zvinhu zvanga zvichiitika munzvimbo inonzi Glenwood Park iri muno muguta reHarare panhamba 8983 pachikoro chinonzi Compassion Junior School. Ndo panopaitika nyaya dzose. Noti vamwe zvichida vane kunonga vanga vatori nemubvunzo kuti ko yeitotembo naye hasisipo nekuda kwei vasiri kuziva kuti zvinhu zviri kuita sei zviri kufamba sei. Asi ivo zvinezvi Prophet tinoziva sekutsanangura kwamamboita tichatanga kuti makambouya muine tsamba yakanga ine chekuita nenyika yedu yaifanira kuzonosvika mumaoko emukuru wenyika. Patiri nhasi unoyu mashoko amungada kusiyira muri yeZimbabwe ndeyekuti chii zvichida pamwe maererano pamwe nematambudziko atakatarisana nawo kana nematambudziko achazouya shoko ramuinaro kumuri yeZimbabwe muzuva ranhasi rakamira sei? Shoko randinaro kumhuri yeZimbabwe, shoko randinaro kuruzhinji wose nderekuti vana vedu vanoda kuchengetedzwa. Vana vedu vanoda kuchengetedzwa. Vabereki ngationei zvikoro zvatinoisa vana vedu. Vabereki ngatinzwisisei kuti in this era yatiri inoi there are some school authorities who have turned themselves into monsters and they are turning learning institutions into even a living hell. Saka vana vanoda kuchengetedzwa. Kodzero dzevana ivo vabereki zvakakosha kuti tizive kodzero dzevana vedu uye tizive kodzero dzedu zvakare. Zvakakosha kuti zvikoro zvinodzidza vana vedu ngatisangoti taendesa vana kuchikoro asi isu chikoro hatizive kuti pachikoro apa pakamira sei. Chikoro ichocho tinofanira kuziva chikoro chinodzidza vana vedu zvizere. Tinofanira kuziva varayiridzi vevana vedu zvizere zvakare. Uye ndinoda kuti kumhuri yeZimbabwe ngatitenderei kuti mweya waMwari urambe uchishanda matiri nekuda kwekuti nguva yatiri ino inguva yekuti Satani ari pabasa. Shoko raMwari rinotitaurira zvakanaka kuti anoomba seshumba achitsvaka waangaparadza. Saka vana vedu ndiro ramangwana renyika. Mukanzwa imimi shoko raMwari richitaura richiti train up a child in the way he should go. When he is old, he will not depart from it. Kureva kuti isusu tikadzidzisa mwana, tikarovedzera vana vedu munzira dzeumwari kana kuti munzira dzaMwari vari vadiki, kana vachinge vakura havazobvi madziri. Saka Satani ruzivo irworwo anarwo zvakare. Kana Satani achida kuuraya nyika yedu, kana kuti Satani achida kuparadza nyika yedu,
pane imwe nguva yasingataghetani nevakuru vose vachembera wamuri kutofunga kuti ndo vari kuuraya nyika yeZimbabwe wakanganisa vose ava anotovasiya achiziva kuti ava history waenda. Saka Satani ane nguva yaanotageta vana vedu. Our children are the future of the nation. Saka if the devil wants to derail our nation, wants to derail anything chine chekuita nesu, anotageta vana vedu. Anogona kudyara modzi yake muvana vedu. Modzi iyo ikadyarwa muvana vedu, the devil will be assured of a prosperous future. Anotoziva kuti ramangwana rangu rine kubudirira Satani nekuti anenge aisa modzi muvana. Saka ndinoda kuti vabereki nemhuri yose yeZimbabwe ngatichengetedzei vana kunze uko kudzimba, ngatichengetedzei vana muzvikoro. Uye pamusoro paizvozvo zvakare, ini ndiri kuti the spirit behind true worship restoration movement yatakataura nezvayo patakataura nyaya yekuti nyika yedu inoda national spiritual cleansing haisiri kumira basa. Mweya wakaiswa matiri naMwari wetrue worship hausiri kumira basa. Poga poga panokanganiswa kunamata Mwari kwechokwadi, tinoona kuti kuita kwaMwari kuti Mwari wanodzoreredza, wanoita restore. Pakakanganiswa kunamata kudenga, tinoona Mwari wachidzoreredza, wachibvisa zvakaipa kudenga, tinoona chakaipa chichikandirwa pasi. Kunamata Mwari kwezvokwadi konatswa. Tinoona muEden pakaita chakaipa, pakauya chivi, Mwari wanochibuditsa, wanobuditsa kunze kwebindu, wobva waita restore the true worship of God. Saka kunyangwe nemuno muZimbabwe and the world at large, that spirit of true worship restoration is at work. That spirit is not going to die. I may die. Inini prophet David ndingafa, asi mweya we true worship hausiri kuzofa. That spirit which has been put in motion icharamba iriko. Saka muchaona zvikoro zvakawanda, zviriko zvikoro zvakawanda, hachisicho chikoro choga chatiri kutaura nezvacho chine Satanism. Pane zvikoro zvakawanda zvandiri kuenda kundoita unmask the devil. Kana ndichiti zvandiri kuenda kundoita unmask the devil, umwe anobva atarisirwa dzimweni dzenguva anoona inini ndichifamba kusvika pachikoro ipapo. Kwete, pane maagents aMwari akasiyana siyana. Pamwe pacho pachashandiswa vana vechikoro, kune vana vechikoro vachashandiswa naMwari kubudisa chokwadi chiri kuitika muzvikoro. Pane mamwe mateachers vachashandiswa muzvikoro zvakasiyana siyana, muchaona chokwadi chingobuda pachena. Pane vamwe vanhu vabereki vachashandiswa naMwari zvakare nemweya waMwari, muchangoona chokwadi chichibuda pachena. Zvose zviri kuitika, mateachers, maschools ari responsible nenyaya yekutora vana ropa nekuita initiate vana into Satanism. Zvinhu zvose izvozvo muchazviona zvichibudiswa pachena. 2 Thessalonians chapter 2 verse 8 inotibuditsira pachena kuti wakaipa achafumurwa, wakaipa achabudiswa pachena. So this is an era of unmasking the devil. Nema churches, handi tikuona even chikoro chiri kuita emanate from a church, chiri kubuda muchurch. Apa takataura tikati machurches ayanoda kuongororwa, maporonganga ayanoda kutestwa, anoda kupinzwa pa spiritual test. Saka mweya waMwari uri pabasa. Muri yeZimbabwe tichaona mumachechi umu the devil being unmasked. Muchaona vashumiri waSatani vachibudiswa pachena. Hazvirevo kuti kana tichitaura kuti kwane vaprofita wenhema, vaprofita vechokwadi hakuna. Kana tichiti kune maapostles enhema, maapostles echokwadi hakuna. Kana tichiti kune mapastors, zvangofanana nekuti in this country the counterfeit doesn't discredit the original. Kukanzi kwaita US refake riri kutenderera mastreets umu, hazvirevo kuti mahusa chaiwo hakuchina. Husa chairo ririko rinenge richitenga. Saka vashumiri waMwari chaiwo variko, vashumiri waMwari variko. Saka muchaona chokwadi chichiramba chichingobudiswa pachena, muchaona chokwadi chichibudiswa pachena. Zvose zvicharamba zvichibudiswa mumachechi umu, muzvikoro umu. Mweya waMwari wetrue worship restoration uri pabasa. Saka ngatibvume kuva midziyo yaMwari yekushandiswa naMwari kuti kunamata Mwari kwezvokwadi kuve panzvimbo. Mazviita. Ndinokutenda. Aiwa, ndinotenda Prophet David Garodzo. Ndisingazivi kana
paine chimwe chamunoti chichiri burning chamunoona kunge changa chasara pane zvese zvatataura. Ndiwo mukana wachona ndichizopenderawo. Chandinoona kuti chiri burning changa chasara kumhuri yeZimbabwe nekunemi Zim News Beat TV, ndinongoti Jehovha ngavakusimudzirei chiso, vakupei rugare, vakuchengetei. Amen. Amen. Muri Zimbabwe vandanga ndakagara nawo vachititsanangurira zviitiko zviri kuitika pachikoro chavanotaura kuti chiri muno muHarare kuHeathcliff uko. Vana vari kusangana nesatanism. NdiProphet David Garudzo, vanova vanga vachishanda pachikoro apa vari headmaster kuGlenwood, sekutsanangura kwavaita. Ivo vanga vachishanda pachikoro apa vari headmaster, asi pari zvino vari kutaura kuti ndakatosiya basa uyezve tiri kutoendesana kumakotsi nemukuru wechikoro ichi nekuda kwenhau yesatanism. Ndovimba vazhinji munovaziva pavakauya vachida kuti tsamba yavakanga vanyora isvike kumukuru wenyika ine zvatingati zvakanga zvataurwa nemweya pamusoro penyika ino kuti zvinoda kugadziriswa, yatingati restoration. Asi ndofunga mavanzwa vachitsanangura kuti tsamba iyoyo haisati yasvika nekuda kwekuti yakasangana nestiff resistance. Tiri pano paZim News Beat TV. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Ndichiti rambai muchilike, kusubscribe nekushare maprograms ese atinokupai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.